Tytan Nkomo wa Olinda ari kunze ane a sexual harassment case that is against him. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Olinda anga achingonyora recently she wrote kuti, can anyone recommend a strong divorce lawyer in Zimbabwe, the best of the best? Then akambonyora zvakare akati, today I will tell it all. I think people take advantage of how protective I can be at times. Saka nhasi azodecide kunyora nyaya yacho. It seems that someone who's blackmailing her panyaya yacho, the person who lodged the sexual harassment akuda kuti Olinda ave iye anobhadhara zvinhu zvacho zviri kuitika, hazvimake sense zvachose. So she wrote, I am very much aware that there is a sexual harassment case against baNandi, but trying to extort me is a very different ball game altogether. I will not be bullied, harassed, or asked to pay anyone off. I personally don't play those games. I'm currently unwell. Please may you leave me alone. Saka pane arikuda kuti pay off, kuti nyaya yacho ingotsikwa, but Olinda arikuti aiwaka nyaya yacho it should be followed to the end instead of paying them off. Aiwa musikana ati hadi kublackmailiwa. Ko iye anogopinda papi? Anditi nyaya iri against baNandi nemunhu wacho iye ari kupinda papi? Kumba kwana Olinda kunogara kuchingobikwa hombe chaidzo, unotoshaya kuti chii chaitika. Let's hope mukomana hana wakaedza kuitira maadvance because nyaya yacho haizobudi zvakanaka. Okay guys, so don't forget to comment muchitaura kuti muri kufungei nenyaya iyi. Is Olinda doing a good thing by refusing to pay someone off? Or ndo zvazvichaita kuti nyaya yacho ikurumidze yatsikwa? Guys, tajaira ka kuti mashortcut ndo anowanzotibhadhara. So thank you guys for watching.